Nasono mukoma mawo vati shanyirawo pane nyaya yawo yavakuda kutaura. Mukoma mawo mwakadi tiripo makadi tiri nani. Ndingabvunza kuti mune makore mangani mukoma mawo? ndine makore 20 20 something. Akawanda ndizokutarisira ndikawana birthday rangu. Alright. Mukoma mawo ndanzwa mati mune dambudziko. Dambudziko renyu rakamira sei mukoma mawo? Ndaingokumbirawo kune vanonamata vandinamatire. Ndine problem yekuti kana ndikaona zvigaba zvindisomboti ndinozvikokotedza. Nangu handimwe hangu doko asi ndotanga kungokokotedza tushoma tunenge twasara. Kana kuti chigaba chesupa ndotanga kungokokotedza ndichidira muchifaro ndichimwe asi ina hangu handiri munhu asingamwe doro. Kana kuti ndikanzwa munhu achiputa fodya ndotanga kufemedza mweya wacho ndichidai ndichifemedza asina ndipute fodya. Kana nganzwa munhu achiputa kana kuti mbanje zvezvo ndonzwa ichi ndinowiririra zvakanaka asina ndipute. Saka vamwe vanoti vazhinji vanoti kusarohwa, vamwe asindomborohwa, vamwe vanoti ndida kurohwa nebapurewai asi bapurewai manje harisi kutengeka rinodhura. Saka ndingokumbirawo kuti ndingonamatira. Rimwe dambudziko randinaro ndotarisa mufoni memunhu kana ndakagara mukombi ndodongorera kana kuti ari kutaura paWhatsApp ari kunyora kuti chi. Saka ndo rimwe dambudziko randinaro kana ndakagara mukombi. Rimwe dambudziko randinaro futi ndoita zvekutengesa. Saka munhu akandisenga neiko keshi ndomuti marani haana kuiona mufoni mangu tione mufoni mako message ndobva ndatarisa kuti balance yake yasara mari ndangoona kuti balance yake mufoni masara mari. Asi mimi mufoni menyu matoiona kuti yapinda? Ndendaiona ndodambudziko ndangoona kuti mufoni vanhu vanenge vane mari mumafoni mavo mabalance. Saka ndangokuti vanhu vangondinamatira ndibatsirwe neizvozvo. Okay. Ndofunga vateereri vari kuzvinzwira vanonamata namatirawo mukoma mawo maite zvakanaka. Maita basa. Mau